nungamiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ine dzidziso ine nungamiro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Sekutaura kwataita mhuri yeZimbabwe tiri kumusha kwana Rowai kuti takuda kumbofambira nhauka yeavo vanhu vaviri vaburitswa zvakare mumvura. Ndo chikonzero chaita kuti tisvike pano pazuva ranhasi. Asika zvakare tasvika kumba kwavo vanhu ivava vasiko, ndokubva tazowana hama dziri pamastoro mashops ekumaraini kwavo, ndodzatakwanisa kunge tichitaura nadzo. Mhuri yeZimbabwe ngiyathemba lamuzwa lapho Andrew khuluma ukuthi laphana sisuka koRowai salitshela ukuthi hayi kule ndaba phela esizihambelayo. Sithe sisuka khona phana sathi mana siye lapha okwenzeka lesinye isiga esifanana lasona lesi sathola hayi emzini wabo bengekho, sathi basitshela ukuthi bangaphi basemashops, yikho lapho esahamba sayakwanisa ukuthi sikhulume lapho. Sanhasi chirongwa chatiri kukupai tiri kugumira apo tiri kutaura nehama vanhu ivavo vakanga vatorwa kusanganisira vabereki vacho nepavakatorerwa pacho ndopatiri kugumira zuva ranhasi. Mangwana tinezenge tava kubata nhau yekunge tichikurukura naambuya vakaburitsa vanhu ava mumvura. Ndivo zvakare vachatipa nhoroondo pamusoro paRowai kuti chiko chakambenge chichiitika, sei Rowai akagara nguva hombe achinzi ari kungodzidziswa vanhu vari kutarisira kurapwa. Kupari zvino Rowai akurapa here? Ndo zvatingade kuti tinge tichinzwa kubva kwavari. Ndinozviziva kuti vazhinji maitarisira kunzwa zvakawanda stereki, asi kana tikange tasvikawo pamba pacho vepamba voramba kuti hapana chatotaura, hapana chenji, hatingagadzire nyaya. Handizvo chiyera? Iqiniso. Mhuri yeZimbabwe namhlanje uhlelo sizathi silunike lona ngihlelo lebe lugoqelana laba abazali babantu abathathu abanjani abalabantwana abathathwa yinjuzu, and then silitshele lezihlobo zangikhona yizo namhlanje sizakhuluma zisitshela ukuthi kwahamba njani, and then kusasa yikho sizathi silinike khona ugogo yena lo umuntu yena lo wayenza owakhipha abantu emanzini. Ngiyakwazi ukuthi abantu abaningi bafuna ukwazi ukuthi uRowai ungaphi, uRowai sekwanisa ukuncedisa yini. Ngimbuzo eminingi elilayo lathi yimbuzo eminingi esilayo sizathi sinjani sikhulume logogo wangikhona. Vazhinji toziva vana kufara vanenge vaida kuti vabva vapiwa zvese kuti dyo, asi honaika tiri kubva kwana Rowai kusvika panzvimbo yatiri nhasi unoyu it's around 200 kilometers. Saka hatikwanise kuti tibatanidzeka zvese. Kana kuti tosvika kwana Rowai toti hatichakupei izvozvo nekuti munozobhoyekana kuti sei matipa pasina nyaya. Aiwa, isusu tinoteera, hanzi kuchera shana kuteedza mwena wayo. Kuti tikupei zvizere tinofana kunge tichikupai nhoroondo painotangira nepainoperera. Thina esikwenza njenge-Drewmas media ukuthi silinike into zonke ezikwanileyo. So sathi sikhamba koRowai sathi manini sikhulume labazali sakhuluma labo kodwa bathi abafuna ukuphuma ekhamereni, salitshela ukuthi sali-update ukuthi kwinokwenzakalayo. Sasuka sesikhamba lapho kulesiga futhi esenzakalayo esinjalo silitshele, sifuna ukuthi silihambelani step by step, singalenzi into zama-shortcuts. Sifuna ukuthi lizwisise ukuthi kuvela ngaphi kusiya ngaphi.
isusu zvakare tinoteerera zvamunotaura zviya pamunotinyorera paya, vamwe tinozopindura vamwe hatipindure. Tinenge taakungoona wedu kuti uyu ane kodzero yekupindurwa, uyu haana kodzero yekupindurwa. Tiri kuzvinzwa pane vamwe vari kutaura kuti chihera hamusi kugona ndebele, uyezve kuti chihera sei muchinzi chihera. Ina handizive nhaye mukoma vanga vachitaura palast video kuti iwo ana mupofu vanombonzi chiko kuchishona. Mukana matizivisa mukoma tinogona kuzowana pekutangira, uyezve chihera inini ndinoziva muchitaura ndebele, asi kana muri kuitadza aiwaka tichangotsvaga hedu mumwe munhu anogona ndebele. Muchatsvaga maybe manjenje, handizivi kuti maybe vomugombe ndiri kutsvaga iwedhi rendebele kuti vanyatsonzwisisa. Apa ndakutaura neshona cause ndoda kutaura newe kuti mhuri yeZimbabwe isindebele angikwazi ukuthi kulobhudi ngubaba kade khulume sithi isindebele angisazi. Hayi, ngike ngambhalela imessage ngathi ndisendela amanotsi endebele ngikwanisa ukuthi ngibe ngifunda ngibhala ukuthi ngize ngibe sazi, because as far as I know ngize ngifike lapha ngingakutshela isimboke yendebele ngila uyayethu. So hayi, siyabonga kakhulu mhuri yeZimbabwe. Sikufisa njenge-Drewmas Media ukuthi lisinike izinto ezisakhayo, izinto ezisasenza ukuthi Drewmas phambili ikhule. Chikuru ndechekuti musha uenderere mberi. Rekedzai tipinde pachirongwa chanhasi. Sekutaura kwataita tati isusu tichatanga isusu neveukama tasvika kumba kwavo tikaona vasipo, saka tiri kutaura neveukama vatangowanawo vari pamashops vachitsanangurira zviri kuitika. Chibva pano tobva tapinda munzira, tinoda kuti titaure naamai vanyakuzvara, totaura zvakare nehama yeuyo we11 years, nekuti pane vanhu vaviri vadzoka. Naizvozvo muzuva rakuswera mangwana ndo patichakuunzirai kamifananidzo yevacho vakatorwa nenjuzu. Vazhinji vanoti we are fabricating. Hanzi tsuro nagudo, nyaya dzana tsuro nagudo. Imi kaimi mukwane. Next time Andrew kana takuendera fambira nyaya idzika, tofanira kutakura vese vana Doubtful Thomas. Manje kamota kedu vanouya neyavo. So mhuri yeZimbabwe sisuka lapha ukuthi lapha sizathi sikhulume khona labazali kanye lezihlobo, sizathi phela siye khona ngale siyezwa ukuthi kuhamba njani. Kusasa yikho sizalinika khona sesikhuluma logogo, but hayi hlalani livula indlebe. And then phambi kwakusasa sesilinika-ke imfananiso amapikitsha, kodwa yona le ukuthi silitshengisa ukuthi hayi abantu bangikhona baphuma emanzini na. But inini pane zvinotondirwadza zvichindisuwisa zvakare, kuti DA, CEO, ZRP neruzhinji rwenyika runoungana ruchiti tiri kutambira munhu anga akatorwa nenjuzu kwemakore 40. Zvinhu zvisingabvumike naika. Asi kana vanhu vaungana kudaro, vese vavaunganira tsuro nagudo. Ngano yatsuro nagudo shuwa. Petrol. Qiniso. So mhuri yeZimbabwe into esimangalisayo ukuthi nxa sesikhipha istory lesi abantu abaningi bayesithi ngamanga lokhu, kodwa libona ngani nxa kungamanga kungaletha abantu DA, amapolisa, abantu abaqakathekileyo ukuthi besuka ama-ofisini yabo bebona amanga esenzakala. Mhuri yeZimbabwe ezinye izinto ufanele lathi sike sicabange sibili, uhlale nxa uyi-1 ufuna uku-oppose ukuzibuze sibili ukuthi abantu abaningi abalezikhundla ezinkulu, abantu belizwe behambe beyebuthanela amanga. Dai mama wangu vachiri vapenyu ndopa vaibva vaimba vachiti zvibvunze. Regai tipinde muchirongwa chanhasi. Hanzi chihera munonyanya kuseka, asi chandingade kuzivisai mhuri yeZimbabwe, isusu Drewmas Media Family, kana makauya kuzojoina kana makasubscribe kuDrewmas Media, aiwa isi tinofara. Kana musingaunakidzwe nekufara kwedu, isi hatigona kushanda takasuwa chihera. Ndozvatitori. Mhuri yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi lizathi ukuthi likholise ngodaba namhle sibuye lalo. Ufarirai chirongwa chezuva ranhasi. Wakuseka futhi. Saka vakati vari vari padziva vachiridzira musikana uyu royayo, nokubva mai vatiwa, pane munhu wandinotaura naye, unoti uyu musikana uyu wandoda kubudisa, iwa ugoni kutanga kubuda ini ndisati ndabuda. Saka ndomubvunza kuti uchimbowawo kwani?
nokubva ati ndiri kwaChimara. Saka handizivi kuti kuno kunzvimbo ineyi kune vanhu vokwaChimara here. Vanhu vakanga varipo vakati variko, vakati handikumbirawo kuti mundidanire kana varipo nditaure navo. Saka vakaenda nokundovaudza nobva vauya vataura navo vakati chokwadi tine mwana wedu wakaenda nemvura. Saka ndiye uri kukonesa musikana uyu kubuda. Saka vakaudziwa zvokuita kuti mukomana uyu amire kubuda, nokubva vazoridza ngoma dzavo nobva musikana uyu azobuda. Saka azobuda musikana uyu anobva vamutora nobva vaenda naye. Saka nobva vatiwo kana muchidawo mwana wenyu mutitevera patinoenda nomusikana uyu. Saka vanhu vakatevera unobva vanoudza zvokuita nobva vaita. Saka vati hai zvakanaka, asi makamuchemera zvino munhu watogwa nenjuzu achemebwi unofanira kuti mubvise mbudzi nedza kuti tidii tivhare kuchemera kwamakaita. Saka zvakaitwa saizvozvo zvikanzi asi mukomana uyu wanga atopuwa mukadzi wenjuzu. Saka tinofanira kukamura mukadzi wakanga apuwa nekuti wakanga atova nemazuva mashoma shoma kuti achiita njuzu. Wanga asara nemwedzi 1 month kuda 1 month for 14 days here. Saka ndokubva vaita saizvozvo. Saka vaita saizvozvo ndovati hai mwana wenyu unobuda. Saka vakaita saizvozvo kusvika vazoti right chiitai kuti mvura yotinhira. Kana mvura ikatinhira vana ava vari mugwizi, manjuzu hadzizodi, dzinovanda, hadzidi mvura yekutinhira. Saka toita kuti tinotaura nenjuzu dziri munarunde, timutore munhu tivabudise tiwane pamwe patinovaisa kuitira kuti kamusati mawana zvikwanisiro kuitira kuti kana mvura ikatinhira tovabudisa munarunde haisi nyaya tokuda kuvabudisa. Saka vakaita saizvozvo vakandokumbira njuzu dzomunhu dzomarunde vakavatora vanhu ivavo vakandovaisa kudhamu kudhevhure ndokwavakandovaisa kusvika vazogara pasi kusvika tazotsvaka zvinhu zvokuti vachinobudisiwa ndobva vati achigadzirai matondinonokera nguva yangu yatokwana kuti mukomana kuti namanonoka nguva yangu yakwana. Saka vakaita saizvozvo vakaita zvavakaita vakateya zvavakateya vakati kana mangwana makuseni todzoka panapo tikaona zvinhu zvenyu zvainda tozvati mwana munhu tatopuwa. Saka vakaita zvowanewo zvinhu zvazvadi zvatogwa vakati hai chiridzai mururu vanhu vaya tatopuwa. Saka madekwani chiri chitatu kuma2 ndokubva vatobudisa vanhu vaya. Saka vakauyawo navo tikavavona. Saka vakona vakadzokera navo pavariko kuti vachindovashanda. Zvino vakatoti chitsvagai nhumbi dzavo dzokupfeka namachira vakatotengwa ndovavaenda nawo. Zvinodiwa zvacho vanodya raisi, asi raisi iyo vanodya rakapora, robikwa ropora vodya rakapora nemaswitsi. Manga muchitaura imeme kuti vanga vasarwa nguva diki diki kuti vachiita njuzu. Makamutarisa mwana uyu, tingati pane here zvanga zvakuratidza kuti anga akushanduka kuita njuzu? Zvizhinji hazvisati taratidzwa nenyaya yekuti kuda pamwe vanoona kuti vanhu vangagona kurohwa nehana, asi vaitiratidza kuti fesi yake chete. Zvimwe zviya zvavanenge vakaputiridza nemucheka. Saka unofanira kuzoratidzwa kana iye vatomushanda zvinhu zviya zvanaka, asi vakangoti tokuratidza fesi yacho kuti munhu muavone kuti iyama yake. Asi ari kutofamba kufamba iko zvino asati afamba nekuti vachambomugadzira iko zvino afambi, asi kugara vanogara, kuvata vanovata. Asi kuti kana vamugadzira makumbo ake achinge anaka kugona kufamba ndipo pavachazoita kuti tiwozoti chipembererai chibika madoro tuya nyama dzenyu kuti unenge wakufamba manje mumuona pachena akabata. Makumbo ake anenge akabatana kudai akanamirana kudai. Saka vane zvinhu zvavachazokwapanura kubvisa besu riya rinenge riri pamusoro riya makumbo ake ozobva atasamuka ozokwanisa kuti adi afambe. Mataura zvakare kuti vaienda kunokumbira dzimwe njuzu munarunde. Saka njuzu dzakatowanda dziri munarunde. Vanoratidza kuti njuzu dzakawanda nekuti vakatenda vane mari inokwana 1000 yekundokumbira kuti tokumbirawo vana ava mutipe. Ndobva mari yavatora ndobva vaisa mumvura ndobva vaisiyamo ndobva vati tapuwa endei tindovasa kudhamu ndobva vaenda navo. Saka dzinoshandisa chii mari iyoyo idzo dzisingaenda kumashops? Ivo vanototi kumashopu vanoenda asi kuti isu hatizvioni. Vanototi vanotodya zvakanaka, vanotova kwai pavagere zvakanaka, isu tototambura. Ivo vari munyika yakanaka, vanodya zvakanaka. Ndosaka muchiona vachiti kune vanhu vanosuta fodya, vasuti zvimonera, vanomwa mapines, vanoti vagere makanaka munyika yavagere vanhu.
muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe ndonhau iri kutaurika yevana vakatorwa nenjuzu. Uyu akatorwa gore ripi? 1975. 1975. Zimbabwe isati yawana kuzvitonga. Sati. Saka muchimuonawo akura zvekuti makore ake anowirirana naizvozvo. Unoratidza wakura. Asi vanhu toti kuchembera hagoni kutochembera kuti ivi vadoko vacho mugona kutochembera kuti ivo kwavari havashandi havadi. Asi wakura. Zvinonzi vanenge vachidya chiko mumvura. Zvokudya vana kuti ivo zvemumvuravo vanongoti ivo zvavanoti vanoti 1 hameno zvavanodya mumvura asi zvakataura izvozvo kuti vanoti vanodya rice, vanodya maswits, vanodya mabhiskits. Ndo zvavanodya. Zvavanopuwa izvozvi kana vari vakati vanoti vanjuza dzichivapa ndomataura vanoita. Ivo vanongosvika izvo veisa mumba muya zvinhu zvavesa ipapo nerice vesa ipapo nemvura yavo inenge iri mundiro yedanda. Mangwana vachimuka wana zviya zvinhu zvatodyiwa. Mvura yatomwiwa. Muri Zimbabwe ndonhau iri kutaurika. Ndinovimba makamboona tichiburitsa mavidhiyo echivanhu vachimwaya maswitsi mumvura, vachimwaya raisi mumvura. Hezvo zviri kutaurika zuva ranhasi. Zvichireva kuti nyika yatiri kurarama isusu tisu tinoonana. Panofanira kunge paine vamwe vanhu vari kufamba mumhepo imo vatingaoni maziso edu kana vachisvikotenga, asi manje vana muzvinabhizimusi hameno kuti vanenge vachiitambira sei mari iyoyo uyezve vachibata stoku sei. Chera vachele. Muri yeZimbabwe ngiyathemba phela liyazizoyela lapha sifikelela siseNGUNDU yiko entry. Tiri kudhuze nekungundu kunonzi Gwerima. Hanzi sisegwerima. Lapha phela sikhamba silandelana le ndaba yokuthi kulabantu abathathwa injuzu. Ngiyethemba ukuthi abanye nxa sikhuluma babe sithi ncengo kwama-movie sebesikubona ama-movie. Mina ngangikhula ngubona kuma-cartoons kuphela sithi maybe ngama-mermaids ngama-cartoons. Hayi kodwa muri yeZimbabwe into eyenzakalayo, into ephilayo esiphila layo. So lapha kulomunye wathathwa ngo-1975 phela singakatholi uzibuse waze waphenduka phela kathesi sesikubo 20 something 2021 sesiya ku-2022. So lapha basitshela ukuthi lapha umfulo wathathelwa khona hayi ukuthi beze phela bebakhipha kwasebenza izinkulungwane lezinkulungwane phela ukuthi beze bekwanisa ukuthi umntwana wabanjani ephume. Kodwa nje siyathanda ukubonga ukuthi hayi ubakwanisa ukuthi inyanga ezazimkhipha zamkhipha. So ukhulu lapha yakhuluma ukuthi lapha babekhona kuthiwa kukhanya ingani bayabe sidla irayisi lamabhiskits lezwidzi and abantu bangikhona nxa bakhangelwe yabona ukuthi ngabantu abakhulileyo kodwa abaguganga ngoba phela ke bengelazi into ababebezenza. Chera. Matauro enyu munete ngenjuzu imimi. Sandityise entry. Saka zvinotyisa here? I think inina azvityisi but it's unbelievable. Yes, that's the correct term, unbelievable. Tinonzwa akawanda. Ndongoda kubvunza mubvunzo mumwe chete wokupedzisira kuna baba vabva mukutaura tisati takupai vamwe. Tinonzwa kunyanya vemachechi vachiti zvemanjuzu mweya wetsvina. Imimi ndimuna hama yange yatorwa. Manjuzu mweya wetsvina here? Aiwa, nyaya inoita ndeyekuti manjuzu hatigwe kuti mweya yesvina. Nokuti izvi zvinhu zvakagara zviriko kuti zvikaranga. Asi togona kuzoti kana baba vakafa toti mweya wosvina kubvira baba vako. Ndosaka shoko richiti ko iwe unotanga kukudza wewe unokudza usingazivi kana kudza unoziva. Kureva kuti shona inenge ichireva kuti kudii. Wakudza iwe unokudza Mwari kudarika baba vako waunoziva. Saka ipapapo zvenji chiti hazo kuti zvinamatwa asi kuti tinenge takusiya zvikaranga. Hatina kunge tabvunza zita renyu baba munonzani? Ndonzi Vamute. Vamute, muri chii cheuyu anga akatorwa? Uyu ndoti ndingati ndi baba vadiki. Nokuti ndakazogara namai vavo. Baba vavo vashaika. Rekedzai tine vamwe vakuru zvakare vari pano.
Tine vakuru zvakare vari pano, toda kuti vatange nekuzvizivisa kuti ivo ndivani, votudzawo pamusoro penhau yabva mukuitika inokatyamadza uyezve ichifadza. Ndizvo inofadza? Inofadza kuti wanga akarashika kana achiwanikwa zvinhu zvinofadza kwazvo. Zvinofanira norungano kumwana wakarashika pavakamuona vakadobaya nyangwe zimuru vachidya nehama dzavo. Ini ndakada mwazavhidhiko chairman wendiri sekuru womwana uyu, ndikava nokutambudzika mwana mangu. Mota yakadozosvika pakutodzwa kwake ndadovapo vanhu vakomana vachibatirana vachiratidza kuti munhu wakagwinya unototi akaputirwa ake nemicheka. Tikakumbira kuti tione, tikaona chiso chake chose, asi mutumba usati wagona kuonekwa akaputirwa nemicheka nokuti nguva isati yakwaniswa, nokuti vanoda kumbomushandira kuti zvose zvinofanirwa kuti zvigoita agogara somunhu sokugara kwake kwakudhara. Asi ndikaona kuti pane kukosha kwesimba raMwari kwakakundosinzwa kutogwa kwavanhu vachiinda nenjuzu. Handisati ndaona wakadzoka, asi gwendo rino ndakazoona namaziso angu. Vari vanhu vaviri vakabuya pano pamwe vari mumota iyo vakaburusiwa. Mangwana acho tikazovakwidza vanhu vakapembera vachiona zviso zvavo kuti hama dzedu ndidzo dzatisiya. Munhu wakaenda hondo isati yarohwa kudzoka iko zvino tokudza Mwari zvakasimba nechiitiko ichochi. Ndimuri kutaura zvekukudza Musiki kuti zvichokwadi zvinoda kutendwa. Nyaya inonetsa kunzwisisa. Sekuona kwenyu, vana vakaburitswa mumvura ava ndivo chete here vari murwizi? Zvinotaridza kuti kune vakawanda, nokuti chero kumwe kwatohwa kuti notoridza zvingoma zvavanogona kubudisa vachitokonewa kuvabudisa, asi vachiti tinogona vachikonewa. Zvino ipapa takadozoona wedu abuda navamwevo vabudavo vakabuda navo. Plasizve iko kwavari zvinotaridza nyika yavanga yakatochengeta vanhu kuti vanobatira mwana vakomana vakasimba, vachiratidza kuti vanhu vanorema vakagwinya. Hamuna kumboonawo miro wavo kuti wakaita sei? Tinombonzwa kuti vamwe vanenge vaine tsanga, vamwe vanenge vaine mishonga. Savanhu vanga vakaputirwa zvavo nemicheka, kumeso ndokwatakakumbira kuona tichikabhadharawo mari yekuti tione zviso. Savanhu vachamboshandigwa tichazogara navo nguva dzakareba kusvika narini kana kushandigwa kwavo kwapera. Asi vane utano hwakanaka kudodarika hwavanhu vanga vari pamikuva yavo. Saka sekufunga kwenyu, kana vakatorwa kudai so vanenge vari kukose here panozodzoka chinzi uyu akurapa uyu akudi? Zvinenge zvabva kupi zvinhu semafungirenyu? Ndinoona sokuti kwavane variko ndokwavanobva nezvipo zvavo, nokuti vanouya vachitobvunza kuti chipo chouyu chakamira chakadai, vachitotaridza kudobatira vobatsira vanhu, nokuti vose vakaenda nenjuzu hakuna unodzoka asina kozi yanayo yokubetsera pakurapa nepakubetsera zvimwe zvinhu zvoupenyuwo. Regedzai chera azopedzesera ati zvinotyisa vachera. Muli eZimbabwe lapha sikhuluma phela lokhulu walo wayethethwe yinjuzu uthi hayi yena uthanda ukuba uNkulunkulu, ukuthi kulezinye izinto esebesizibona engana zenzakala but yena uNkulunkulu oyenza izimanga. So even la namuhla lokho esenza izimanga ayezenza kudala le endulo. So usitshela ukuthi hayi ukuthi bakwanisa ukuthi bebone umuntu owayethethwe injuzi ifesi yakhe but enyaweni ngapha wayelamalembe botshele ngamalembe. Ukhanya ukuthi kule izinto ezihamba okwenzakalayo, so ukuthi beze bembona inyawo zakhe labo, ukuthi beze abantu bangikhona beqasa ukuhamba kufanele benjani beqale belungiswe zinyanga oyizangoma zakhona ezamkhiphayo. Chera munotondera chose tiri pamusha wechitungwiza. Vanhu vainzi vane manjuzu muchiri kurangarira zvavainwa nekudya? Vaiita sei? Vaimwa mawaini vachiputa focha handiti? Asi munhu anenge achinzi ane manjuzu asi asina kumbogara atorwa nenjuzu, zvichireva kuti they are the chosen ones, nevanhu vari mumvura but vachigara panze pemvura. Okay. Ende kana ukatarisa futi vanhu vane manjuzu vazhinji vacho havadi zvetsvina. Mumwe munhu anogona kunge achinzi asati haana kutorwa njuzu, mumwe asingatombozviziva kuti ane manjuzu ane njuzu. Ndakarambidzwa kuti manjuzu munhu anenge asingazivi kuti ane njuzu but unongoona kakuzvichenesa so kamunomboita kayachera ka. Uri kuzama kuti chi? Inini ndine mvunzo kuna sekuru.
tisati tapedza kuti kumakereke kumazuvano kune chinhu unonzwa vanhu vechiti toda kubvisa mweya yemanjuzu. Saka kana vanhu vechibvisa mweya iyoyo vanenge zvichifamba sei? Munhu agoni kutora manjuzu ako, iyo ndine manjuzu angu munonditora. Makereke ngoti zvitendero zvavanhu zvinongosiyana-siyana. Inoona sokuti ameno mabatira vana vaita kukereke kwavo, kereke dzine mitemo yavanhu isanheri yaMwari. Ikazwai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuita muchirongwa icho. Nhasi uno tiri kukuunzirai nhau yakada kungofanana neyaRowai. Uyoya wamunoziva Rowai wamaibvunza kuti zvamira sei, tiudzei vanhu veDrewmas Media kuti zviri sei. Nhasi uno tati tichitangana neimwe nhau yakangofanana naiyoyo. Tine vanhu vaviri vakabuda mudhamu munomu. Asi chatoda kukuzivisa ndechekuti vanhu ivava havana kunge vapindira kuno, asi vakanga vapinda kurwizi runde. Chinova chinhambo chinotogona kutovavarira kuita 200 km away. Asi nekuda kwechivanhu chakazoitwa vakakumbirwa kuti vange vachibudira mvura yekunoku, ndizvo zvacho zvakazoitika. Sezvotogara nchitaura mhuri yeZimbabwe kuti zvinenge zvaitikira mumvura kunoku zvakangofanana nezvinenge zvaitoitika mumvura kuna Mazowe dam oro nzvimbo dzakasiyana-siyana. Munotondera paya tichitaura nhau yekuti kumasvingo, nzvimbo iya yekwamapanzure kwakanyura vanhu vanokwana kuita 11, asi 4 vavo havana kuzokwanisa kubuda mumvura vari vapenyu, vakabva vashayikira mumvura imomo. Tikazoenda kuMount Darwin, mapostori akanyura zvakare mumvura. Namba yevakafa uku yenge ya-double, kuMount Darwin yenge ya-8. Ndipo paya pandaitaura kuti mhepo dzemumvura semanzwiro atinoita ndeyekuti dzakafanana. Zvavanenge vaita kumasvingo zvakangofanana nezvavanozongoita kuMount Darwin. Mukatasa ndosaka ndaiti nini ndiri kutotya disaster whereby kune vamwe vanhu vachaita namba inenge yapa musoro kudarika iyoyo, nekuda kwekuti zvinhu zviri kuitika munyika imwe chete, nyika yeZimbabwe. Naizvozvo amhuri yeZimbabwe, regedzai ndiregedze kuramba ndichiwawata, titaure nhau yatafambira nhasi uno. Nhasi uno tine nhau yaChawa Mumbasi akakwanisa 11 years ari mumvura, na Kisdo Chimara uyo akaita 46 years ari mumvura. Chishamiso paya pataitaura nezvaRowai, ndofunga maitoti 40 years onai dzawedzera. Zvichireva izvo kuti mumvura imomo mune vamwe vanhu vakatsakatikiramo vasina vanhu vakavateera kunge vachivatora hama dzavo. Ndonhau yatiinayo muzuva ranhasi. Regedzai titaure neveukama vatitaure kuti chii chakaitika gore ripi, ndobva zvaita sei kusvika tisvike pari nhasi. Rangu zita andinonzi Andrew Neshamba. Chiera aramba kuuya pakamera, asi anokwanisa kungokuudzai 1 or 2 words. Mhuri yeZimbabwe, liyabona lapha esikhona kuyethusa indaba sometimes esebesithi hayi indaba lapha esebesithi into ezingayenzakaliyo, but mhuri yeZimbabwe nxa libona lapha kuyakhanya ukuthi ngumfula, asodamu, ngumfula omkhanya omkhulu sibili. Nxa ukhangela uyakhanya ukuthi kuyatshona kakhulu. So lapha sibuye ngakho indaba efanana layana esake sayenza singale phela emwenezi koRowai. Kulabantu ababili abayabuya khonapha besasebancane kakhulu bedlala beyelusile nje. So ekubuyeni kwabo bona babekwazi ukuthi njani nxa beyelusile lakwazi ukuthi abantwana badlalela ngaphi eduze lamanzi. Kodwa hayi phela lingabi le ndaba lizathi lizwele ngokugcweleyo, kodwa awuqala kuthiwa wafa leminyaka engu 46 years engaphansi kwamanzi. So ngiyathemba ukuthi
la mlalelo yabungakwa indaba le ayangikwazi lami nginje angikwazi ukuthi ngayithatha ngithini kodwa ngiyathemba ukuthi lapha likhona lizathi lani ukuthi lisinike imbono yenu ngoba 46 years ngaphansi kwamanzi ayinto engabhelivekiyo omunye wangikhona kuthiwa wahlala 11 years kodwa phela singadlalisa isikhathi phela hanzithwa umangoye kumbetha umangoye yaqeda isikhathi ansengikodliwe khonapha kodwa sizathi sinike phela abazali bangikhona kanye lezihlobo besitshela ukuthi kuyino kwayenzakalayo kuyino kwathatha indawo phela uze umntwana enjani ehambe lokuthi wabuya njani futhi emhlabeni after isikhathi sonke lesi esiningi ehambile. So hayi phela Drewmas Media, we are taking you to another level. Pamsoro imhuri yeZimbabwe ndinonzwa Eva Mutimbi ndinogara paGwerima ward 16 saka ndakatorerwa mwana ndiri kunyika yakwamadzivire patakanga tiri kwaRunde wakatogwa 1968 munarunde aenda kunorisa mbudzi ndokubva anyangarika saka takatambura kwemakore akawanda saka takazowawo kuti kuna vamwe vanokwanisa vanobudisa tawa pana rowai ndokubva tatanga kufambiravo kuti ndibudisigwewo mwana wangu saka mwana wangu wakatogwa 1975 achitogwa munarunde kunzvimbo yekwamatayaya chikoro kwaMutoti saka gore rabuda wakabuda musi wa 2021 chiri chitatu chevhiki yapera saka ndine mufaro muri yeZimbabwe pamusoro pemwana wangu wakabuda saka ndinoha kufara zvandanga ndisingafungi kuti ndichawana mwana wangu. Mirenyo matitaura nauyo mati kuna Runde asakazobudira kuno chii chaike yaitika wakazobudira kuno kuChegwite ndo kwakazobudira saka vakazoinda kwaRunde vakanotora ikoko vakati kana mvura ichinge yatinhira njuzu hadzizotipi saka toda kuti tite vakaita zvikaranga zvavo ndokubva vandobvisa kuna Runde vakazoisa mudhamu muChegwite ndo matakazotora mwana wedu umomo. Muri kureva here kuti vakaita kutakurwa ikoko kana kuti vakauya iri mhepo? Vakaita kutakugwa vakangonoita zvikaranga zvavo mhepo ndo dzakangosumudza dzikauya dzokanda muChegwite. Right. Saka pakubuda kwake vanhu vazhinji vangade kuziva kuti akabuda sei. Makatomona achifamba here kubva mumvura? Hatina kumuona achifamba. Saka isu takangozowana ivo vasumudziwa atogadzikwa pakava vakatogadzikwa vari vaviri ndokubva tanzi chiuyai muone vanhu venyu tichibva taenda tichinopurudza tichibva tatakura tichisa motikari nokuti vanenge vasingafambi savanhu vanenge vakagarisa pasi kwamakore vachazofamba kana vachinge vashandiwa. Veruzhinji vangade kuziva kuti vari kudya sadza here chii chavari kudya uyezve muri kukwanisa kutaura navo here? Izvezvi patakabva vanga vasati vataura saka musi watadzoka wanga iri mandi umwe wangu wekwachimhara wanga utanga kuzevezera saka izvezvi vanonzi vanodla raisi ndo ravanodla uye newaini nefodla ndo yavanosuta asi kusuta kwavo havavonekwi vanongoisa chikafu mumba vongowana vochadi chadliwa havasati vavona kudla kwavo. Hapana here dzimwe nguva dzamunomboshaya nekuti takazonzwa vanhu vakutaura panhau yaRowai zvichinzi anomboshaika achidzokera kumvura vari kumbozviita here? Isu semunhu uchangobudavo hatisati tasangana nazvo. Hatisativo tasangana nazvo kuti uchangobuda hatisati tadivo tasangana nazvo. Veruzhinji zvakare vangangoda kuziva ipapo sezvamanzwa kuti vakasvika paitwa chivanhu chaRowai pakabuda Rowai ndo pavakabva vataurawo zvakare nagogo vanonzi Shumba ndo vakakwanisa kunge vachiburitsa Rowai ndokupa pavakatanga manje kuchishanda nhau dzevaviri ava. Tanzwa kuti pakaburitswa Rowai ivo gogo vanotaura kuti pane zvakataurika kune mumwe anga ari mumvura achitaura kuti I think ndiye mwana wenyu achitaura kuti ndini ndakatanga kupinda mumvura. Ichokwadi here? Ichokwadi nokuti wakanzi pane vekwachimhara here
Saka vakati variko kukanzi dene vauya pano nokuti isu munhu watinoda kubudisa unoti iwe haugoni kunditangira rowai indiri ndakatanga kupinda mvura. Ndo patakazodani budzi wavo ndo patakazotanga kutanga vokufambira. Vakabuda vakapfekei mumvura? Vakanga vakaputigwa nemicheka. Vakava vakaputigwa nemicheka michena. Micheka iyi tisu takaitenga. Taitenga takauya nayo pano padhamu. Vakaita zvavakaita micheka iya ndokubva yatogwa. Ndo yavakazobuyiwa navo vakaputigwa nemicheka michena yatakanga tatenga. Imi makauya mukangoisiya padhamu? Hatina kusiya, ivo ndo vakauya vakaita zvikaranga zvavo mbuya. Vanozi vamaitira avo. Tinotenda zvikuru mama. Regedzai tipe mukana kuna baba. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe ndo zvakaitika panhau tiri kutaura nezvayo zuva ranhasi. Tina baba toda kuti vatitaurire. Uya henyu pano motitaura kuti imimi muri chii akabuda mumvura. Ini ndonzi Peter Mbasi, ndiri mwana wacho waMbasi. Akatorwa gore ra2010 muna Runde musi wa28 December. Saka sevana vadoko tatisingazivi kuti kune zvikaranga zvakadai. Saka tazogara nekurarama nekufamba ndobva tangozowanavo shoko rekuti vanonzi vapenyu varimo mumvura. Kusvika tazofambirawo tatsvaka kune vanozvigona. Kusvika tasvikawo patakasvika apa kuna mbuya ivava vanhu vando patakazoita zvikaranga kusvika vatiudzawo kuti baba venyu variko mumvura vapenyu. Asi pane zvinoda kuitwa. Kusvika tazozvifambira zvotichigadzisa zvose kusvika pari nhasi vazoitambigwa mutambo wavo kusvika vazobuda. Aiwa, tinotenda zvikuru. Mazvinzwa muri yeZimbabwe ndo mashoko ataurika enda yenyu. Ndo mashoko atiri kunzwa. Saka ndipo paya patinogara tichitaura kuti chivanhu chiriko. Isusu timbori vanani, tiri kubva kupi, tiri kuenda kupi. Hongu tinoziva kuti tinoda kumhanyira kubata zvitendero zvavanhu vakasiyana siyana. Vasingade kutaura nezvavo pari zvino. Asi isusu tine chitendero chedu. Chitendero chedu chatinofanirwa kunge tichitevedzera. Naizvozvo muri yeZimbabwe ndingade kukuzivisai kuti paya mambotiona tiri kwana rowaika tichitaura kuti tinoda kuenda kune imwe nhau yakaita saiyoyi. Ndiko kuno kwatauya kuti tinzwe kuti zvakafamba sei. Asi ndofunga kwatauya izvinezvi ndo kunogara gogo vakaburitsa mhuri yese iri kutaurwa nezvayo. Takunosvika kumba kwavo pari zvino tinotaura navo tinzwe kuti zvakamira sei. It's a long distance yatatofamba tichiuya kunoku kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Panguva ino zvakare ndakuda kuti munge muchitaura naChera, munge muchitaura naye atiudzewo kuti chaanoziva vachele stando. Muli yeZimbabwe ngiyathemba phela ukuthi selizwele ukuthi umama wangikhona owayelahlekelwe ngumntwana kuhamba njani, ukuthi wathathwa njani emncane wahlala isikhathi esinjenge 46 years njengoba bengilitshelile. Kwakhuluma lo mntwana owayelahlekelwe ngubaba wakhe kudala. Ngiyathemba ukuthi ngesikhathi sangikhona ukubathwala nzima ukuthi beze beku-accept ukuthi hayi ubaba phela wahamba. Kodwa ngokuhamba esintwini bedingisisa ukuthi hayi kwahamba njani kumbe kwinokwenzakalayo. Batshela ukuthi hayi ubaba wenu uyaphila, lo mama watshela ukuthi hayi umntwana wenu uyaphila. Kufunekalayo ukuthi lidinge phela umuntu ongakwanisa ukuthi enjani eyenza isintu sangikhona bekhiphe ubani, bekhipha abantu bena abalahlekela amanzini njengokwenza kwabo. Ngesikhathi urowa ekhitshwa labo bathola isikhathi sokuthi benjani betshela ukuthi hayi laba balahlekelwayo kababuye ngapha. Yikuqalisa last year ngo-September September, November, December bezama phela ukuthi benjani bekhipha umntwana nabo. Namhlanje phela ngoDecember futhi. Saka into lezi zokuthi zemanzini asonto isinto asonto iye ngeke ngakhuluma ukuthi asonto yani asonto yamasalamusi ukuthi aprakadabura kuyathatha phela isikhathi ukuthi umuntu ezephuma emanzini 1 year bonke lokho bezama ukuthi benjani bekhuphe abantu ababo emanzini labazali babo. So muli yeZimbabwe ngiyethemba ukuthi lani liyazizwela, lani liyazibonela idamu langikhona ukuthi linjani. Muri yeZimbabwe sekutaura kwataita regedzai pari zvino tinosangana nagogo vachitsanangurire process ravakatora kuti vange vachiburitsa vanhu mumvura. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Toba kumatendo
kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove. Ine dzidziso, ine nhungamiro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona anasekuru vedu ari masvikiro nemapositori. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.